makadi mose ndine nyaya yandoda kutaura. ndaiona vanhu vane zvinhu zvataiona ndofunga wiki rese pasocial media zvichitenderera zvichitaurika, vanhu vachitaura zvavanotaura, enda kuchalenji eta chakati, but ndine zvinhu zvandoda kuti vanhu vanzwisise. Please ndokumbirawo teerera this video, inogona kukubatsira muupenyu hwako, because ndinotaura nchiti ndine shungu pamwoyo nezvinhu zvandiri kuona kana kuti nezvinhu zvisiri kuonekwa nevazhinji. Zvinonzi ndichataura ndichiisa mazita, handichashandisa, but muchabata kuti mazita andokedza kutaura ndichitaura nhingi ndotaura nhingi, handisi kuda kumenshena mazita evanhu, ende ndotenda kuti zvinogona kubatsira mwe munhu. Pane clip yaitenderera ye1 million challenge yekunzi vanhu vanoprofita uyai, vanhu vanonzwa Mwari uyai, vanhu vakatora nepa vainzwa napo, vanhu vachidaira nepa vainzwa napo, vaprofita, vanhu vakasiyana siyana. But ndine chinhu chandaiona pasemoni kana kuti pavidhio iroro nezvinhu zvandakazoona paclip imwe yakaitwa paYouTube, pachinzi ndiri kuda kubatsira the next generation ichauya kuti isazoomerwa nechiprofita ende itende muchiprofita chokuti ikaona munhu kuti aita growth pahuro ngaanzwisise kuti ndo chiprofita chaapiwa, ende ndoda kubatsira the next generation kuti zvairi kutonzwa izvozvo ndizvozvo. Handiti ndo zvakataurwa, ende yanga iri nyaya yokuti toda kunzwisisa kuti munzwisise kuti Mwari haudzi munhu zvose, hazvisi zvese zvingaratidzwa muprofita. Muprofita ane zvimwe zvaanotovanzirwa iye ari munhu waMwari, azvirevo kuti hachisiri munhu waMwari. Handiti saka kana paine ane nharo ari kuti anoudzwa zvese, ndiye ngaachiuya andiudze zviri muhomwe mangu, hazviri kireka izvo. Handiti but ndoda kuti tisakangamwe chezuro nehupe, because tese taitotendewo kuvarume ava. Ndichataura nchiti zvakataurwa naprofeti Zimbabwe, handiti kuti ane chaari kuona muhomwe kana kuti achaziva chandaisa muhomwe ngauye nacho, but isiri nhau yokuti amuone. But ndiri kuti Mwari havarivhile zvinhu zvese, haaratidze zvinhu zvese kuvanhu. Pane zvimwe zvaanotovanza, pane zvimwe zvaasingaudzi vanhu. Saka imimi kana muchiti munoona zvese, uyai mundiudze chinenge chiri muhomwe. Tikati fainika, ndiwo chokwadi. Mwari haatauri zvese, pane zvimwe zvaanotovanza kumuprofita, azviri kuti haazi muprofita. Very good. Handiti tabva tatora kuti ndo point yechokwadi, ende tichibva tazoenda paYouTube vaibva vataura kuti ndoda kubatsira the next generation because prophetic yakakanganiswa. Mubvunzo wangu uri kutanga kuti akamesa prophetic ministry ndiani, akakanganisa prophetic ministry ndiani, kuti muchiudza the next generation kuti varume mukaona musoro waamai uchitema kana kuti wapiwa kunzi amai muri kutemwa nemusoro, musoro unogona kukuurayai, musoro unogona kukuburitsai mututu, taura izvozvo. Ndiani akazoti hazvizirizvo kana kuti akati paseri pemusoro wedzera? Ndoda kuti muende kubhuku ya2 Kings chapter 4. Bhuku ya2 Kings munozoiverenga, bhuku ya2 Kings chapter 4 kutangira pavhesi 38. Zvinonzi boka revana vavaprofita rakanga vakagara, but vari munzvimbo yanga vakagara panga paine nzara, but muprofita unouya ovaudza kuti, muprofita Elisha unoti aiwa gadzai poto bikirai vana vavaprofita zvokudya. Handiti zvichireva kuti pane chikafu changa chaapo already, pane chikafu chainzi chibikwe, but zvinonzi mumwe pavana vevaprofita kana kuti paboka revaprofita unosimuka kuenda musango kunotemha miriwo, but pakunotemha muriwo wokuti vanhu vauye chibika anonzi akatanha nemagaka emusango. Achiuya nemagaka emusango, zvinonzi anochekerera magaka emusango mupoto yemuriwo iyoyo, but muriwo uripo, but ari kuchekererawo because aona zvimwe zvinhu, but haana kuziva kuti magaka emusango. But mukuchekerera zvinonzi vanhu vadya vanozodaidzira kumuprofita kuti muhari kana kuti mupoto maita rufu. Auyisa rufu muprofita, mumwe weboka revaprofita, but auyisa rufu haana kutaurwa zita rake. But muprofita anozongoti gadzirai, torai hupfu, itai chakati, torai flower, tigadzire kuti rufu rubve muhari. Chinhu chandataurira scripture iyi, inini ndinodzokera pakuti Prophet Zimbabwe
ndo vatinodzosera panyaya dzese dzegimiki, ndo vatinodzosera panyaya dzese dzekubikwa kwezviprofita, because ivo ndo vakatanga. Because mubvunzo wangu unoti ivo vanoti ndakasangana naprofeta America, ndichashandisa zita rokuti America, first time vasati vakutoenda kuchiprofita zvakanyanya. Anditika vanoti ndiudzei kuti ndigotenda zvamuri kundiudza zvemaspiritual father, kuti ndigotenda zvese, chindiudzaiwo zvimwe zvinhu zviri deep about my life. Ndo zvakafanana nekuti ndiudzei zviri muhomwe. Anditika saka vari kunzi ndiudzei zvinhu zviri deep paupenyu hwangu, zvakaitika muupenyu hwangu, zvokuti kana friend yangu haina anoziva, kana ana hazvina anoziva. Takureva kuti taakutaura zvemuhomwe. Saka Prophet America vane kodzero yokuona chero chabvunzwa. Anditika bata ipapo Prophet America vane kodzero yokuona chero chabvunzwa, chero chiri muhomwe yemunhu chine kodzero yekunzi chionekwe. But apa pari kunzi hakuna zvinhu, Mwari haaratidzi zvese kumuprofita. Saka ivo vakuudzwa history yese obva vatanga kuudzwa kubva vachibva kumusha, kubva vari mumba yeuswa, zvese zvaitika, kunyangwa nezvekuti hapana anozviziva vakazviudzwa. Saka taakuchipika kuti kune hwane anogona kunge achiudzwa zviri muhomwe, but rumwe rudhende haruudzwe zvese. Anditika saka ndiri kuti ipapo ndo pakazonzi no, ndo pakazoita kuti Prophet Zimbabwe vatende kuti kune prophetic, kune chiprofita. Anditi ndo pavakazoti ya shuwa wataura, kana kuti unoona izvo hazvina anoziva, izvo ziva kuti zvine zvehomwe zvisina anoziva kuti ndaisei muhomwe, zvine mumwe munhu anoziva. Anditi ndo paakunzi ngatichisimukai, ngatichiendai musango. Varume kwakuchibatana kuenda musango, handizivi kwakaendwa kana kupi nyika ipi, kana iGhana ichi. Ndo pakazonobva kunzi uri kuda baba, kana kuti uri kuda kuiswa chiprofita, uri kuda kuti maziso avhurwe. Anditi ngatibvumirane, because yakwana nguva yekuti vanhu vazive chokwadi. Hakuzi kurwa kana kunetsana, but vanhu ngavazive chokwadi, because iko zvino munhu wese paari ane pfungwa yekuti vaprofita vese ndevenhema. No, vhangeri harina kunzi vaprofita ndevenhema. Vhangeri rakati hazvisi zvese zvinoratidzwa vanhu, zvimwe Mwari vanogona kusatokuratidza. Anditi hazvivi kuti Mwari havana kukudana kana kuti haupo. Saka varume vapinda musango ndo pavakunosumudza baba kuGhana kuti ndaana spiritual father, kwakuchiuya kupoto yagadzwa kare kusointrodusa gaka rinovava kuti varume taakuda maspiritual father. Haurarame panyika panapa usina covering, haurarame panyika panapa usina kuchengetedzwa. Please terera, usatsamwe. I know kuti mune hasha, mune chii, mune zvamunoziva, but chimboterera. Pakuchekererwa magaka mupoto already yekunzi you need a spiritual father. Anditi after ipapo ndo pakatanga wave yechiprofita chataisaziva kunana Anglican, chataisaziva kunana Methodist, chataisaziva kunana AFM. Zviri izvo zvakaita kuti ive a big hook yekuredza kufish pond inonzi AFM, uchibvisa vanhu vachinzi kwana Mwari anotaura, kukamhanya theme yekunzi ndiri mwana wemuprofita. Vanhu vaakutenda kuti taapasi pecovering, kana kuti taane mhepo inotichengetedza, taane ziso remuprofita. Hazvina kuipa. Anditi but ndiri kuti ndipo pakavhurwa mhepo yese yokutanga kuchikrieta drama rese raapo paground nhasi. Ndimi varume muri kumberi makakrieta, ndimi varume makatanga negimiki idzi, ndimi varume makatanga nokubika chiprofita, nokugadzira chiprofita. Ndo pakatanga kurohwa maID, sikanzi munhu akaimpactwa. Ndo pakatanga kurohwa maadresi, zvataisaona. But chaiva nechiprofita chaiveko already kudhara, but chaiva chiprofita chaibva kuna Mwari chisina kuzowedzera muriwo kuti uwande. Tawedzera nemagaka omusango, tawedzera nemagaka anovava. Ndo pandiri kutaura kuti akatanga nokuwedzera mumuriwo wanga uripo kare. Shoko ramamagadza ranga rakanaka, vhangeri ramaiticha ranga rakanaka, but pakazoda magaka kuti vhangeri rifambe, pakazoda magaka kuti vhangeri riende mberi, kana kuti ritore vanhu kuvabvisa kumafish pond avari. Because hapana kumboitwa crusade yekunzi akutanga from scratch zviri kuita mufana ari kwaMurewa, because mufana wekwaMurewa ari kutanga chechi pamashops, pamagrosa, asina kana munhu aine bhaibheri rake, pamwe aine shamwari yake chete. But ipapa ndo pakatangira huku yakaredza vanhu kubva kumachechi avo, zvichinzi Mwari anofanira kukuudza.
pakatanga kuvhurwa mavhesi okunzi Mwari haiti chinhu asina kuudza muprofita, zvichireva kuti chese chichaitwa nomunhu muprofita anofanira kunge achichiziva, muprofita anofanira kunge achichiona. Ndo pakadestroyeka body of Christ ipapo, ndo pakabva chese chataimborespecta kana chatairemekedza, because panga pauya Prophet America kwakuchitanga kudzidzisa kuti shamwari manotsi aripo kuti vanhu vauye, mhanza ngadzimere bvudzi. Muri kundinzwa? Ngatisamhanye, ngatisatsamwe, ngatisanongedzerei vapfana vatichiti matsotsi, ngatisanongedzerei kuti hakuna vaprofita vechokwadi variko, but vakagadzirwa, vakaseterwa pesi yakakurisa because of magaka, vakaseterwa pesi yezvinhu zvenhema because of magaka. Saka ndo pakabva patanga zvikinzi chembere dzakumera mazino, ndo mapioneer ema-fake miracles, ndo mapioneer ema-fake prophecy. Do you know kuti pakapiwa prophecy yekunzi musope ari kuchinja kuita mublack, pachatanga a small sky paface pako, that black sky ichaenda body yese kusvikira wachinja eskin. Kana H-metro kana vanhu vanozviziva, ndoda kuti mundiudze kuti mualbino yeye akachinja here, mublack here. Varume vakatanga nokubika nhema chechiprofita, vanhu vainamata zvingori ordinary. Do you know kuti if you still remember, kana waiva kuAFM, chakaita kuti vanhu vabve kuna naAFM pakaparidzwa pachinzi ana baba, kana maiti kuti ndi mari ibude, chimbotiudzai kuti mari yelast time yakaparidzwa kuti gotekwa vakwe yakaendepi. Vanhu tikatenda tikati rauya vhangeri rechokwadi rakuchiburitsa mafundisi pachena kuti vaidya mari, yes, vaiva Mwari vanga vataura. But ndati pakazoita akasimuka kuti handei musango tinotema magaka anovava, ndo pakatemwa vhangeri renhema rakatekeshera. Tarisai South Africa yakabva yaita uyu Malawi akabva kuSouth Africa, mwana waAmerica. Ndo vanhu vakatanga kucreata drama muchiprofita, wakunzi unoudzwa zviri mufiriji nemakudo avo nevanhu vavo vekutonga chimoti yes papa munhu omburuka, wasiya domasi rakachekwa, wasiya onyeni yakachekwa, chisiri chiprofita ari magaka anovava. But imimi nhasi Prophet Zimbabwe makuda kudzoka back kuti muchiudza vanhu chokwadi. Hamuchavaudza kuti spiritual father wani akaipa, hamuvaudzi, but munongozvibvisa mbijana. Hamuchavaudzi kuti chiprofita chandanzi ndiri prophet, handisi prophet ndiri teacher kana kuti ndiri chii. Hamuchavaudzi, munongoti bvisai title, because mangwana zvichazonyadzisa, kuchazara maprophets kumberi. Yes, azara, kwete kuti havana kudanwa, vakadanwa, but gimmick ndimi maoriginal. Ndimi mune label chairo rakatanga gimmick. Ndimi mune label rema miracles ema 3 days, enhumbu inobata 3 days, mwana achizarwa 3 days. Ndimi takazviona kubva kwamuri. Saka generation yese iri kumashuru yanga yakutera mumatsimba enyu, yanga yakutera mutsoka dzenyu. Vese ana prophet munana vana prophet kutsipikwa vakutotera mumashure menyu. That's why wakanzwa prophet kutsipikwa achitaura achiti pavanopedza vanoti iwewe wakambodya wani, yatime yedu yekudya. Kana ari munhu waMwari ane pfungwa dziri right, andifunga kuti anoburitsa muromo wekuti iwewe wakambodya yatime yedu. Saka tiri kuona kuti munhu wese aona kuti hakuna chiprofita cherudzi rokuudza munhu kuti ndinonhonga tsono nepasi pemvura. Ndo wevhi yataiziva kuti tiri kuenda kuchechi kunonhongwa tsono nepasi pemvura. Ndimi maito bheja kuti kana kuine n'anga ngaiuye tiende kuKariba Dam, tinofamba pamusoro pemvura, ndinofamba. Saka nhasi zvaipei zvamakuti hakuna Mwari anoona nezviri muhomwe. Imimi makamboudzwa history yenyu nezvakavanzika neumwe America. Saka akakuudzai here kana kuti ane zvakangokuudzai imi mukatenda mukati chindiradzai spiritual father? Nhasi spiritual father aripi? Taiziva maspiritual father enyu achiuya kumaconference nhasi, but kuti uchiudza vanhu kuti varume ini ndakuda kutendeuka, une vanhu vaunotenda, une vanhu vanokuteera. Saka ukavaudza kuti varume, chiredzo chandakashandisa pakuredza ndakazowedzera kuhuku ndikazoisa miracle yekunyeba, ndakazowedzera kuhuku ndikazoisa maprofecies ekunyeba. Yes, Mwari akakudanai, chiprofita chiripo, but ndati pakazonotemwa magaka anovava, akawedzera kuti poto izare, akawedzera kuti vanhu vagute. Nhasi tarisai confusion iri mudzimba, tarisai confusion iri pasocial media. Imi wacho ndimi nyakuti if waisa pasocial media zvichireva kuti maida kuti zvizikamwe kana kuti zvinzwikwe kuti ndiri kuda vanhu vanoti vanoona zvese, but nyika yedu ine nzeve asi hainzwi, ina meso asi haione. Akatanga negimiki ndiani? Akatanga newevhi rekuziva kuti kune chinhu chinonzi anointing oil yakudotorwa kana kupi yakushandiswa ndiani?
hazvaizivikanwa, hakuna aizviziva. Vanhu taitenda kuti tichibva pavhangeri rababa Chiweshe richipedza kuparidzwa, wedza vaita crusade kuChinhoi, wedza vaita crusade kupi, vachipedza kuparidza vaigamuchidza vanhu Jesu. Vanhu voenda kumba vachitendeuka, vanhu vaipedza svondo vachitaura vhangeri raparidzwa nababa Chiweshe. Anditi kwete chiprofita, but imimi makasimuka newevhi reminana yemamiracle money, mari dziri kumera mahandbag, vhura muhandbag yako, but pane zvavafana, pane zvimaasha zvakwidza mukati umu, zvavafana zvenyu zvakanda mari mabhegi evanhu, zvadonedza mari pasi.